Baboy, and the driver channel my way. Ataura zvacho zvipa kuti mareasons acho ekuti murume amire pachena. Saka ndatone pamiri abereka vangu vati isusu tirambe tigara newe murume wako ati achakwanisa kuroora zvinani tazoora iwe wagara naye saka zvinani tiende tinaperekedza nekoko kuenda kwakwavo tasvika pano vabereki vake mai ake nababa ake iye anga asi panogara kunonzi Lexo ndobva afonera kunzi mukadzi wako ari kuno ndobva auyana naatete wake nevamwe vanhu wanzi vamashando azivi vamwe vazara mumota ana gogo vangu vakangoona kuti zvina zvinomira mushe kuti vabereki vacho vakati tikwanise kumutambira umashasiva ana gogo vangu vabva vadzoka manhereya ndopaakasvika bvandi ana tete wake ndovakataura iye hana chaakataura vati zonisa tikwanise kugara nemi panapa dzokere kumba kwani dzokere kumba kwenyu kwamama ndobva vatonditakura nemota ndobva vanondisiya panonzi vamutasa tinoguma 12 dzeusiku vandasara vandazoinomba kwagogo vangu ndarara tadaro murume wangu akasandifonere ndandangogara nanambuya wangu murume atatombondibata data 2 months kuti zoitika muna December February ndopa akazomudikira ndobva auya kuna nagogo wangu vatini mukadzi wangu ndikumuda mbeya naye ndeyangu vana gogo bva tisusu atamira zvepfuma zvoitakura nene mukadzi wako mutsvagirwa kugara kadiyo ndochazova uchamuisa ndobva andilojera kushamba andilojera tangogara mwedzi mumwe chete achiuya muna March April ndobva atanga kusabatika vatondibloka pafoni hachatombowani nditonenhupi yato 5 months kusvika mu9 months pesapa aingototumira mari yerendi achitumira tete wake dzibhuku achitumira hama dzake mari ndichipiwa mari yerendi taita zviri kubvitsana kuti mari iyo itotese ibude ndopandikasununguka ndopakana vabereki vake vati tikuda kutakura mwana ndewedu noti pesapa paindrenga pesapa aitanga kubvunza nagogo vangu kuti chikonzero ndechei kusiya mukadzi aibva ati mimba yanaye siyanga ngaakudze muridzi wenhumbi atomtora kuti mwana wenyu andirwarisa pane ine nhumbi awanzi andirwarisa nesiki yechichi asina zvichamusika achitouya pandikasununguka ndakatobhadhira mari yekuchipatara yese kufunga kwose kwandikaita ndobva ndaenda kumba kwabereki vake vagogo ndasununguka ndagara murume wangu inini hauye kumba anogona kuti wanika after 2 weeks ndambutotiwa semusingauye pachisi semusingauye dzimwe nguva hanzi ndiri bhizi nebasa ndati bhizi rati muta dzako yondoona ukaoraita zvinoita sei hazvina kuipa akauye pane paakauya tarara tese ndatanga kubhirita ndarwara bvafonera namamonzi mukadzi wako arwara kuno kunobva auya bvanditakura ndaenda kuchipatara takubva kuchipatara ndopakaudzwa kuti mukadzi wako igora vakakuti wadi kuti ufambidzana nevabereki vake kubvisa pashoma ndobvati haora nditaura nevabereki vako ndataura nababa vangu ndaenda kunobvisa tabva kunobvisa ndopandikati nekurwara kwandiri kuitwa kudomboendonobatsira kuna gogo wangu anogara kwadza nekoko domboendobatsira kuno muprofita anzi anoita sei anobatsira pamwe zvingapere zvokubvita zvandiri kuita ndobvati hese uda kurara kuno kushamba ichi ndikati pajuni hauna situation andinayo anoita sei anomira musha ndobva aenda kunondisiya pagedhi nomumalaya patainonja bhaibheri inini bva ndasara vandarara kushamba kui kwava mangwana kumapasti teta tobhonobatsira kuenda kuti ndigezi ndishuya kumba ndopakundifonera kuti uchiri kuitei kushamba ndikati aya ndamboenda kunobatsira plus nguva nemwana ndiri mwana mucheche kuti ndimukire kusenseni hazvitese hazviitanzi handichada kukuona kumba kwedu handichada kukuona kunyange kustendi kwatiri kwako usatsikeko ndati kohoriseni yachinendee ndopandikagesa ndaenda kumba kwagogo ndasvika ati zvarangu wakauya kumapasti 7 ndasvika mwena wangu asipa achizoenda kugogo mapasti 7 ati zvarangu wakauya bva asvika bva tangondipopotereni kuti ambuya mune shuwa here kuti roresa imimi mwana asiri wenu ndati ko baba zvaita sei anzweni message pane message yosamufoni mwana wangu aya pano kuseni ndamfuti makafamba sei vati baba takafamba mushe but hazvina kumira mushe pane munhu andisira message achitarodhireni waita basa wandirorera mukadzi nemwana ndezvangu waita basa zvako saka imambo yatiudze chokwadi kuti mwana uyu mwana wedu here kana kuti asi mwana wedu amaimi muri hure muri muroyo womunhu muri satani mimi mungatadze nekutiudza kuti mwana uyu asi wedu mari iyoyo yakaenda yaenda kumba kwenyu ichadzoka
ndopa ndikatangochema wakubata mwana wangu ndatoti ndibude ubva ndibata ruoko ndodzoka mumba dzoka imurenda ndate zvapi dzoka imubuda kuda kupi ndopakazosvika wamwene wangu ini nyaya bva tikochichi kune zvinazva muchinetsana nemurova chichikuitika ndopakatanga akatangotara nyaya yacho neobva ti he chichi ndandozondiona nyaya yakatirepera chitikudii ndobva tarara amangwana makuseni mwana wangu akamuka achidziyamira ndobva ndafonera mama wangu anogara kunonga chakuno mwana ndizvakuita sei ndozvaari kuita amwene wangu bva ade mamboenda munobatsirwa nemwana tese mune masho mukurwara mwana wenyu wacho akuita sei ari kurwara mboende munobatsirwa kana maprofita kana macheche ingodzoka munobatsirwa mama wako ati alright ndichaudza varume wenyu bvakwidza uko ndopa ndikauya kumapast 5 kwamama wangu tamukira mangwana kuseni konzi kumberi apa ndiri kugara kushamba kuimba yatailoja tasati aivharisa notati waka uko tasati avharisa imba kune zvinhu zvangu zvirikoko zvasara ikoko saka ndinoona chida mumaoko emurume wenyewe handisi maoko emurume murume wangu nini asitombofonera nditori kwadzane kwatemboloja wandikasiwa kuye ndine nhumbu asi kunetsana kwese kwataenda kumashuro nekuti kadzi kanasiya aigara kukagona nakogwara ndaenda ndichinomuona semudzimai wangu asi chinhu chaizondinetsa chaizorwara nesika ndakarwa kutanga vandazonzisa vandamutora vandanemundapisa ndatanga fambidzana naye vandamutora azonetsanetsa nyawaisiidza idzodzo aragobvati mutapuraitakanamukadzana ndamutakura vandatsvaga ichokurodza kushamba tagara kudaro chienda kushamba kwechunga nabo everyday chienda kumachitonase ndarwara futi nesika ndatoudza vamugogo ati andizonditaura kuti ndikwanisa kurara naye sofa handisi kukwanisa kumbiwe kumwe koko handisi kukwanisa kozi ndichiri kurwara asi mari tikafuti kutumira nemari reti zvese izosvika nanasi ndinobhadhara reti akandifonera kaenda kuchipatara nayo masikani chichi patakabva kuchipatara akanditamba ndabve toka takapesa kuti dzimudzodzo hana kunge andudza hana kunge akandudza kuti ndichiri kurwara zvoda akandudza dai ndakatomukora futi simatora ndakamita ndaenda nayo kuchipatara anongoro asi akakwanisa dumbo ke kana kata sigi dumbo kakako akusaziwa ipapo wewe kandi wewe nesi kumakomba kamunexi wete Sikapoka muramba iwo usikaende kwari. andina kubva namuramba kana zvomwedzi wese Alright, dada rokutaura kuti iwo wakagara wega. Mudzimai akati kwati, wairarama nei? andina kubvira naizvo kuti sandakabatirana Unakwaza kurara naye? nyaya ndabuda samfanira kuti amai avo vachifamba-famba opatainetsana chete ndonyainetsana ane chimwe chaungati iwewe chinobatika itsire dare kuti ringagutsikana kuti amai vanga vasingafambi zvakanaka ainhaisiki Makadhi ako esiku muntu wamubvunza wadabvunza siki inogara mumbo kati pane chimwe chinokuratidza kunze mune mafoni mune chii chinoona kuratidza kuti mwana wangu siki yandinaye aiwana nokuda kwokuti anga asingafambi zvakanaka ndaona ichi chinobatika ombo chamai chimbori chii nekuti mudzimai pandakamutora anga ane murume wake mufeti waigara naye kushoko maishandira saka vane murume vanga tikufonerana ndochimwe chinhu chaipa kuti ndizoziva kuti pane zvinoitika wachonawe samurume yanosiki nakusaziva ipapo amai urikufamba straight ko pane munhu angabvuma kuti andiri asi kufamba straight handina meseji kana achingana murume akamufona pafoni pangu handina murume amufoni yangu anobata atombochinja atombochinjira mafoni nemurume wangu handina munhu andofanirana munhu iye wandikatosiya nekudhara gorakapoya kare isati atobuda nemurume tatangotogasa nemurume kuchinja mafoni torai mune here zvimwe zvamakamboona mufoni
Unofungidzira kuti zvinogona kuti zvakaunza chirwere munhu. Ainichakamira munhu wangu inini handichenesi. Nditone munhu undofambidzana naye pari zvinhu zvandikatombona nhamba mufoni make anonzviwa. Ndokugome kokwanza ndokubva wandogadzana naye. Akuza kutomurojera kubvira pane. Pamari 10,000 izvozvi asi zoti achiri nayo here kana kuti kana mukasitenda ke kugara hanana wanikina kubvisira mukadzi ndotomuda zvisingaiti naimama mubuda izvozvo Ini munhu wangu ndomunaye. Isho kwadi asi takaishandisa mari. Mari yanga yasara $300. Kutaurira vanhu vari muno kuti makashandisa makashandisa muchikazi. Takatenga meshini yerembo. Takabhadhara bhiridha nevaita basa wacho takatenga zvidhini. Imwe bwaenda kunobvisa kumba kwedu. Imwe yacho nayo wakatora ndira 2,000. Vakamena watandotendereza mabasa nesoti wakachinayo. Ini mari ndasara nayo dzaragara nemukadzi wenyu ndinogara nacho zvakanaka mawamudira pachena munorega kuuya neSTI yakaitwa wanzobata kana wafunga uramba kupedza kuita izvo wochengetedza kozi makomba aitiri makomba aenda kumba makomba nyaya yangobuda musimo kuti atezvaro vakazika vapinda munyaya idzi vachiti mwana uyo asokana akasimuka nedambudziko awe mabawo iurangazwaka nyaya idzodzine anogazvataura naizvimwana usazivawo vanofamba ukunze uko inini ndiri musekuru wemukadzi nana April kumashure ndakafonerwa ndiri kuda muzukuru achiti kuda kuti ndinorohwa asi zvabva pakudaro muzukuru akazondifonera asi ndiri murume achishawirira ndakabvunza kuti chikonzero chii akati haasi kubuda pachena panyaya dzake akungoti aita zvaunenge wafunga ndoba ndati chindipa nhamba dzake ndingozama kuita sekutaura naye ndo ndapiwa nhamba ndoba ndamufonera muzukuru foni ndakamubvunza ndikati zvikufamba sei ndobva ndikudzakati asekuru ndikuti ndakarara nemuzukuru wenyu kuzoona ndaasii ndakamuti ano chida kuti tiwane nguva yekuti inini ndiri sekuru wemuzukuru hapana chinonyadzisa kana kurwadza kutaura kana ndinaye newe muritu chita kuti tiwane nguva aisabatikati daiwa asekuru kana pane zvino zvaanokwanisa kuita aiti zvinenge yake kuti kana pane zvaanokwanisa kuita ngaaite se ngaaite so atova ndazofonerwa iro vhiki yapera nemuzukuru acha murume wangu atavaunobvisana akaterekedzana kanobvisana asi tadzoka ndobabaita nyashi ndobva andifonera futi akati asekuru kwakunetsa futi kunoku atia zvaravandituka vakuti mwana asi orit ndazvinzwa mumingi nyaya inofunga yapera kana wafunga unorapwa munorapwa mese haunde wanu munosunga mese munoapisi mamwe chete muri pachi bozi nichatoka munhu sachoda kuti chibviswe makaramba muchisangana chitika amuri kugadzira makanyanisa endai vanondonorapa vese munosunga munorapa kana muchiona pakirimi pasingaende munorapa moita se mubatsiri mazwa sisi munhu anoswa sevhiri ndoti kudzokimiro vaimuswa sevhiri chikuzokumbainekanirasa asi kuti abva siyana nokuba wiwo wezinoramba chitiri kusikia inonosaina mbani Inini ndoda kuchenesana nemurume wangu nehama dzake. Nekuti kuchenesana nawo panyaya yemwana nokuti wakutori mwana hasi wavo. DNA test sisi Saka ndotokumbira murume wangu nitende kuDNA nemwana nekuti murume wangu afana basa nemwana. Vanhu vangu vachiti mwana hasi wepano handimuzoti vati kana atezva vachiti mwana hasi wepano. Saka tinogarisana sei kana vachiti mwana hasi wepano. Kana meseji yacho meseji yafanira kuti ratidze meseji yacho. ndema DNA test tinoda kuti nganditi mataura mudai unoda kuti kudarerere baba vake vasairi vasivhesa munhu
kunokuvabatsirana kuti unobhadhara no ngawanguwesha vanobabasa chavabatsira yongugutsikana nekuti mwana ndawakukana achigutsikana inini pana yemwana handinatandakataura wokusataura kwako wakatyiswa ilo linomuono wari nawo chii unoratidza kuti zvamukutaura pamusoro aichanga indinama yokuwana uyu mwana ndindaida kubva asununguke kuti wani mwana wangu ndindaibvisana ndindeva chaende dzake ndindeva chimagondesi yake svikasvikepo unobvisirwa mari obva wakonana wachigona mari vatadza kuya kumba wakonana nemurume basa rarara kushamba saka inini chandakaona kuti hama dzemurume dzakakutaura dhanzi dzinoti mwana asi wake aidi kunze kwehwani yenyaya ari kutaura yatezvawake chete kwete dzimwe hama dzese taigara tiri vairi ndabvara nyaya iyi anga kutaura akutaura inini nomubhadhara inini chienda musisi iwe chinosaina inini sisi munaodaniswa sekututa nyaya yesara vamwe